We come through. Come through. I've got news for you. Come through. Right. 23 November. Day 23 November. 23 November days. We are. I was Mazeti APN I extended to June next year, 23 June. 23 June. Saka muzive kuti my permits annual has been extended to 23 June. Tochiona vedudula ngakamirira kuti kwai vanhu watu kuti vachati kudi 23 June guys ndo pachapera ma permits enyu andichika ndichakuisirai documents acho ehome affairs ndichakuisirai aiwaru order siya mbedha uriko kumusha siya mbedha uriko 23 June ndo pacha expire ma permits enyu zvanhasi zvaiko zvino aiwa guys relax sisonke saka imimi hati muri kwauchinzi kwai 23 nikikirika nasi pane nyaya dzakawanda uyu ndigamu uri kufona hey nasi hana data uyu ndigamu uyu wafantani ari kufona isa up data right saka guys relax andika asi mimi manje zvamuri kuziva manje ka shiri dzakangwara anditika shiri dzakangwara imimi guys zviombe indisai kumusha because June asi kure still zviombe ngazvingoenda kumusha sara nema basics anomaona sara indi mukana iwoyu wamapuwa uyu mukana wauya watapuwa uyu guys ngatiushandisei kuti zviombe zvoenda kumba tosara nema basics anomaona ngatichenye kurege kuva too comfortable zviombe ngazvinde anomaona tosara nema basics wosara nemubhedha ne TV yekuti vana vaone baba yafona zvi hello aiwa ka ini muri kufona ndanchikukata ndandiri pa meeting ndandiri pa Zoom meeting mamuchini ende vanhu vakachitoti kochiko ndikati ndiri kuzama kukata ndandiri pa Zoom meeting hanzvadzi right ndataura naye mataura naye zvikaichi akandisiya 2019 ine zvinhu zvake kutenderera nazvo ndikaenda kurwanda ndikabva kuRandburg ndikaenda kudzokera kuPretoria ndikadzokera kuCampton Park tenderera nazvo zvinhu izvozvo ndini ndanga ndabva kutsvaga zvinhu izvozvo kubhadhara rei ndazorwa muCovid that was last December nomufonera iwe ndiri kurwara ndiri kuchipatara handiti haangauyi kuzondiona wotozoona waiko ndauda zvinhu zvangu right so uda zvinhu zvako ini nako my calculations it's 52,000 mari yandakabhadhara ichabhadharwa nani iwe wakasiya zvako ukaenda saka inini ndakuenda through malawyers zangu kumukwenda kumalawyers kodizve kumalawyers mukwenda kunodi kumalawyers mukwenda kunodi ndikati iwe uri kuti uchandida nditi waona munhu uri mari kurukura no problem
mandinoinazve but inini suffered nezvinhu zvako ndichitakura zvinhu zvako from point A to point B kusvikira zvinhu zvavharirwa nalandlord ine 6 months ndisina kana trouser rokuti ndichinje zvangu zvakavharirwa ndochienda marume zuro kwaari landlord waipera kwahapo akabva mupanapa muna February haasati adzoka nobva ndaenda through my human rights lawyers akati uya kuno kumusi weMonday vakanditumira address zvandichiuya kuno kunyaya yekuti akaiwa saka chiuya kuno kuti tione kuti tomutsvaka sei kuti akupe zvinhu zvako because iwo pane medication pane mamachines angu andandishandisa kugeja kuti blood rangu rakamira sei zvakavharirwa nemedication yangu yakavharirwa imomo. Medication yenyu yemune high blood mazuva iwe pandakabatwa covid ndati yangu yaifanirwa kuchekwa kuti yakamira sei ndaichicheka every 30 minutes kana pakangu ndikangona below 25 kana kuti below 70 kana 75 ndofonera ndaitooneka ndangirika ndaitofona ndandineka kandakanda kaiswa kandasingafanira kubuda pagedhi ndasingabvumiri. Alright, saka imimi muda kuti nditaure naye here ndogona kumufonera tiwe kuti vari kuti kudiko vakomawo zvinhu zvavakomawo futi vakoma voda zvinhu imi makabhadhara 52,000 asiwozve pazvinhu asiwo pazvinhu kainimi asiwo pazvinhu imi hani maishandisawo here. She left me in a very difficult situation. Asi pamaifamba nezvinhu kamukoma zvinhu maishandisa nditi? Ndaishandisa hongu. But paitwa rent nditi. Paitwa rent kuti ndibhadhare zvinhu izvozvo. Handina kana one chandakatengesa chake handina. Zvese zviri kuti. But iye ari kutaura kuti kwaziko nokuti ndava nomumwe murume saka inini handichadi ndakuda kuti zvinhu zvazvochitori handichadi handisina basa nazvo but wamboitaura nyaya iyi kwamuri sei kana asina basa nazvo. Hei vakomawo futi regai ndivatsvake wanomwe murume ende imi muchiri kumuda mirai munzwisisi vakadzi makapusa munopfuurigwa nekanhu kadiki diki kasina kana nebasa rese. Mukadzi wangu wandakaroora akazvita. Batai makadaro mukoma, batai makadaro. Vakoma. Koi muri kuzvifambisa sei koi imi vakomawo imi muri kuita sei kuna bankuru imi? Muri kuiteiko bankuru imi? SIS MELLY. Ma? Ndakuudzai. Ine baba andichadi. Anditi vekurova here ndakavachengeta zvakanaka gore rese 1 year 3 months or 1 year 4 months. December 2018 vana vangu vakauya kuno ndikavabudza muna October ndikati vana vari kuuya ngendiri ndozoenda kulizi muna January saka ndiri kudzira nevana iwoona kuti wazobhadhara vo rent kubva gore rose ndichikubhadharira rent ndandiri mwangu pamucomment section nepavanga vachitaura ndandichivanzwa ndikati wozobhadhara vo rent ndikabva pane December vakazvira Christmas pano nevana vangu December tikaenda kumba nevana vangu muna January ivo ndopovondifonera ndaakuzimbabwe kuti handina mari yerent ndakasenda vabhadharira mari yerent yaDecember kuti handina mari yerent ndikati aiwa ini tiri kunokumba ivo ngatadzavo kutsvaka mari ukubhadhare rent ine vana vechikoro gore rese ndichikuchengeta zvikaenda shayiwa mari yerent ndobva vabva ndobva vanogara nasisi vavoko saka zvadero ndakamboita bhizinesi navo ndikavahodhera mapamba vakaenda kuZimbabwe chichi zvese zvava vachitaura ichokwadi hapana chekunyepa asi chatizoita kunyaya yegold pandakazoregera kuti ndiite navo ndakavatuma kuno kuti inde munosavhira kuti gold
ndati nakubaba vandinakuvapa cheshi ndakangoti endai vaenda kudaro ndobva vati ndati masvika here vavati vanoenda kupi andezviri kumazoya ndichazivi kuti ndokupi kusaiti kwacho kwehararikwa vaenda kudaro ndikati masvika here zvikanzi ndasvika mwana ndatomuona murovora chichii iri kutoti hoo saka ndobva ndafonera mwana wacho vavandipa nhamba dzomwana wacho wekugodhi ikoko mwana wacho akatonditi havana kusvika saka ndizvi kuti mwana wacho wakazofunge ndobva ati vasvika obva ndati ahorit try kuti nditaure navo vavasingatauri neni vanongoda ivo kana voda kutaura neni saka ini semunhu unofunga plasi mari yangu kai plasi ndandatevavona kuti munhu unonetsa munhu wake anditi vanonetsa vaimbokurova iye kunyepa kunyepa kurova vari sweet havo ka vari loving and sweet ka asi kuti chandovona vuloving and sweet hwavo hwaikunyengerera kuda kuchengetewa chiripo okay saka zvadaro ini tobva ndakati ndakubva kunoku ndikati oraiti ngatisangane muharare ndobva tasangana muharare ini mari yangu ndinayo handiti yokuti tonoita godha handi ndiri kuti munhu wangoenda uku kungovona kuti zvakamira sei zvikainzi zvakatonaka chichi zvese zviri right tarinda kuya havatozivi nyangwe kuti nzira iri kufamba sei tiri kutoitwa zvekudhairitiwa nemunhu uyu indanyarara handiti munhu uyo anoda kunyadzisira munhu baba vamunhu mukuru chaizvo kwete zvekutotamba ndasvika kuya havatoziva nino munhu uya imuri mwana mudiki here vakomba mune makore makani ndakura handiti mwana mudiki ndakura ndobvira kwandiri handisiri munhu mukuru ini ndasvika kuya havatoziva nino munhu uya handiti asi handina kuda kuvanyadzisira pamberi pevanhu zvikanzi baba toda kuti tiite zvegodhi chichichi tazoti tavatuma ndinokati kuini zvamakati maiva kuno apa muri kunzi havuna kusvika sika ndandaenda kunobata mavoko kwaba mukuru vangu chichi ndikati aiwa zvekunobata mavoko maiti kundiudza kuti ndaenda kunobata mavoko handi makati mamasvika kuno makasvika kuno saka maivepi vongotsikatsika iniwo ndikati aiwa kwemi maivepiwo zvebankuri mamotohura maivepi orai pedzai chiregai vapedze ndatora mwana wangu ndikaisa mwana wangu chiregai vapedze mugozotaura ini ndaidangwa kuti mama indepi chiregai vapedze vavaenda kwababa vavo ndopatakakonana ipapo kana vavaenda kwababa vavo vakadi kundiudza kuti ndiri kwababa vangu ivo vari kunditi ndiripo kwatiri kuda kuedza godhi handitikuoni saka ndobva ndakangonyumwa ndikati zvinhu zvokutaura zvinonetsa handiti ndobva ndazvinyarara ndobva ndaita mwana wangu kugodhi kuya saka ivo zvakabva zvavatsamwisa handiti nokuti nipa ndakatodzoka kuno ndakatouya ndisingasadi nokuti handinoti munhu mari yangu kaini indisingazivi kuti munhu waendepi wakachigarepi ndikati mari yangu handinwa kupi saka ndobva ndakasiya kuzimbabwe ikoko ndikatoti ndavagari chero mari yekudzoka ndini kuvanyepera handina kuvapa kana sendi rokudzoka kuno vakazototsvaka mari yekuuya kuno ndobva vatanga kundi amaoni ndava kwakati ndikati inangu handichadi handichadi saka tisati taenda kwese uku baba vavane meseji yavakambonyora kumukadzi wavo saka ndofunga vakakanganisa kufowadha ndobva vaifowadhira kwandiri ndobva vati kumukadzi wavo iye wavaiti akafa yeye zvikai iwe siyana nemukadzi uyu ndiye anotoita kuti upenyu hwangu newe kudi hufambe asi munoziva kuti munhu kana uchimudaka haungomurambi ipapo saka ndobva ndangodanana navo asi ndakarijusa kudi kuchengeta kwandandichivaita atitoona ini ndakutoziva kuti murume uyu handichadi hangu saka ivo ndobva ndavavudza 2019 kuti nangu zvekudanana nemwe handichadi ivo munhu ane mukadzi wenyu takatomboenda kwatete vacho hazvadzi yababa vacho vakandivona chero vazukuru vacho vakandiona hapano pakuzoti zvinhu zvangu handimoziva lockdown ndandatenga room divider 3 piece vakauya panapa vakandikumbira tv vakati ndokumbira vokungoona tv kumboshandisa tv vakauya vakaitora pano pabasa pangu ivo ndobva ndavapa vadero ndobva ndazotenga room divider yangu
ndoka ndazvifiya kwavari ndopakazoita lockdown asi ndandatoda kubva kuti handichadi saka ivo vanga vane chinangwa chokungoti pamweikamuongeredza unoti hake mirai vakoma mirai pane point of correction pane point of correction iye akandifone vakufonera vari kuna Edenville zvikazvi izvo ndashaiwa kukwisa kitchen unit ndikayamutora kitchen unit vangashawa kukwisa kitchen ndikayamutora kukwisa ndashaiwa kukwisa kitchen unit yamutora kitchen unit ndobva ndanotora kitchen unit ndanotora kitchen unit yonobva iye ndiye akatobhadhara mari yatora 300 alright wandakahaya transport nobva ndatora kitchen unit ndakanosa kumba kwandagara nevazvanzi vangu kwandakubhadhara recho nevazvanzi yangu nobva ndatora zvinhu zvandakakunda nobva ndaiwa kune imwewe pandinogara aiwa akanzi vangaenda kuzambia nebasa nobva ndagara 6 months ndiri kunda kwevazvanzi yangu ndikuchiona kuti hazvanzi yangu haachisina mufaro nobva ndatama ndibva ndaenda kuramberg ndikati iwe chiuya kwandiri kuramberg tamizvomakuva taita zvemamaski nobva ndawana contract yemunhu angada about 10,000 mamask nobva ndamutsvakira basa kati ashamari chiuya tigare tose kunoni izvo wanga achida kuti andishandise nobva ta ofisi rinoi pamba pake chichichi indogona zvemarketing anditi nobva ndazokuti nobva ndanotsvakira mukadzi wehazvanzi yacho nabasa mai kana muchigona basa remamaski ripano nobva vatiwe nobva vapiwa vakatosvika pamba ipapo nobva vapiwa mukadzi wahazvanzi yacho vakasona handisi kuti vakaita mari handinayo kuti mudzima zvakamira sei nobva ndabva ipapo ndakudzokera kucampton park bcause ndakaita kuona kuti hazvichaita akatosvika kuranberg ndikamutambira zvakanaka akanditi kwanziko pane nyaya yedvd yandoda kuti tore ndiise kumba kuzimbabwe uri dvd riripo nditora windi nobva auyabva tora duvet caf yaiti chiduvet chomukati chiyachi nobva ati duvet rindoromuridzi ndoda kuenda vari kupi kumba nobva ndatora duvet raibva ndamupa nobva kuda kubvaenda kwakaenda hwando kwakaenda dzuri that was 2020 asiwo imimi womukoma imiwo munyorerawo meseji yekumukadzi wenyu muchitaura kuti kwanzi mukadzi uyu ndiyakuti ati life yedu ifambewo imeseji rudzi iwo futi iyoyo yamainyora idzo handinogara ndanyora meseji yakadari kunopa kwake handagara ndanyora meseji yakadari kwari ndakamutora ndikaenda naye kwana tete muzuku ndikati mukadzi wandakuda kuroora ufu vana tete nobva vafona tete vakafona vekushituzi vachifonera mukadzi wangu muno wandakaroora vakamubvunza iwe uchiri kuda here murume zvikanzi handichadi iye achizviwa munzeve dzake handichadi alright nobva vakawirirana zvavakawirirana iye achizviwa munzeve dzake zvikanya tete handiti wazviwa nyaya iyi munhu haachadi zvemurume hapana zvimwe zvatibaitaura nezvazvo kana aenda kukondirira naye zvavapauri nobva ndamutora ndikaenda kwatete vanogara kumufakosi natete ndaona mukadzi ndiwa mukadzi wandoda kuroora zvikanzi no problem kana isusu tinomuziva mukadzi wacho matiri anoita asiraiti akatombomuroora akapedza amuraya ndikatiwa 17 stitches musoro saka kana waona kuti iwewe go ahead hatisi kukurambidza muroora chinoona kuti aite muvhoni neupenyu hwake ndopatakazoya takatese kuno takuenda kunana shavha kunana shavha kwaari kutaura ndakabva ini ndichida kumba kwapakuru vangu vanga vashaya vanonzi don mvuti vakauda the last person to be buried by robert mugabe bahiro seka ndibankuru vangu ndopandakaenda inini ndisati ndaenda kumba kwemwana uyo anga ari kushavha alright saka ngatindirei pamberi patingoti gaga tisvike panyaya yezvinhu apa handitika ko zvindine manje ndamutaurira ndikati akauya kuramberg ndikamutachara
Unenge mari haijapasi kuti bhadhari mari yehengu yakakwana. Zvipana zvinoda kumira. Mirai chinzwe bankuru mirai chinzwe. Mati mai inandizivi kuti zvari kurondedzera zvese zvekumashure uku sisimeli ina ndisisina basa nazvo. Baba handichadi ndakaroorwa sisimeli. kana iye achiti iye ari kuda zvinhu zvake zvakavharika ende nyaya yachona inotora kumakuma human rights lawyers izvezvi. Munhu wachona akatiza. Saka vakoma muri kuda zvinhu here? Ndoda kukuudzai chokwadi matiki vakaita pazvinhu izvi. Ndofunga muna January ndichangobva kuZimbabwe ndabva kulive. Ndikati chini pazvinhu akati zvinhu zvinoda rendi ye1.3. Ndikamboti alright ndokuti ndichakupa mari andisati ndaenda kulive ndobva ndakashakirwa nasisi vangu ini. Ndobva ndaenda kuZimbabwe ndobva ndamuti handisisina mari ndakuenda sisi vangu vashaika ndobva ndaenda kuZimbabwe ndadzoka ndikamuti ndokupa 1.3 iwewe ndipa zvinhu zvangu indokubhadharira rendi zvikaya handidi ndoda 52,000 zvinhu zvako ndakakuchengetera. Muna Machi ndobva kwaita conference call yabhudhi vake navazukuru vake 2 vakatoti tokupa mari iwewe wopa uyu munhu zvinhu zvake nokuti munhu iti atichiziva kuti ndoogere naye zvinozotiitira ngozi shuwa ingozi ndoda 50 kwai ndoda 52,000 handimupi zvinhu zvake akaramba ndozvakazoita kuti zvinhu zvivharigwe avharigwa rendi ye1,300. Saka ndaigara ndichimutuka ini achiti kana uchida kuuya kwandiri kuno unofanirwa kundiudza kuti ndiri kuuya musi wakati haufaniri kungondijuma. Ndikati kupa ndaidanana newewani ndaingouya wani kusaka nhasi zvaita sei. Iye saka aifunga kuti pamwe akavharira zvinhu zvangu izvi aifunga kuti akavharira zvinhu zvangu ndinodzokera naye. Wanga wati iwewe hauchandidi ndikati kana uchiuya pana kuumbura mushandi ndindisingo dzinenguva saka unofanirwa kundipa appointment uya wotora zvako ndiripo ukatiza ukaenda kumba ukati kwaikunda kuinoigasisina. Saka ngatitaura nyaya yezvinhu alright ngatindei way forward nenyaya yezvinhu todii apa panyaya yezvinhu apa. Miraiti makoma miraiti kuti mutemo zvinhu kuti kudii kana zvinhu zvakati zvida ngawe tobhadhara mari yacho yese iri kudiwa mari handingasafiri mweyo zvinhu zvisiri zvangu mari nhai bankuru mari yari iri kudiwa izvezvi iri kudiwa ndeye6 months ye6 months hamuna kumboti 1.3 here kana ndichakushotira screen uona kuti iri kunetsa kuma-human rights lawyers nyaya kana ndida ndoya ndichaya ndomutora kana toaya kulanchikira chakupai adress yokwandiri kuenda kuma-human rights lawyers ndati hamuna mboti 1.3 here paya 1.3 ndeye 1 months yandakavharigwa izvezvi ari kutopeja storage ndozvaakutaura munhu uyu ndozvaakataura munhu uyu storage ye6 months ndewana kupi munhu yakatanda storage iye ari yakavharira zvinhu ndozvaari kutaura chiti ma-human rights haana basa muri kungoramba muchidzokorodzaya ma-human rights amukura muchidzokorodzaya haana kana basa rese ma-human rights tipei nhamba dzemunhu iyeye timuwe ari kuda mari storage yekuita sei tomupaka 1.3 yake abhimupise zvinhu unzai nhamba dzake ma-human rights haana kana basa uchanokubatsirai nacho ma-human rights yenyu aya ndipei nhamba dzake nditaure naye muti 1.3 mundonotora zvinhu zvenyuko ma-human rights ekweimi haana zvanokubatsirai nazvo ma-human rights aya taurai vakati tinokupa vakamboti kwaigodiwa 4,000 vakati tinokupa 4,000 akati handidi mheva musipo patakadanana saka zvinhu zvacho hakuna munhu wehama yangu akauya ndi innocent
4 months achinyepo indakagara po 1 month. Saka tipa namba dzake asina kuti jairira landlord uyu hakuna mari storage anobhadhara nti yakavharira zvinhu mukati ngangopa izvo zvenyu murove pasi. Imi mukoma nomo. Zvinhu muchiri kuzvida here? Ini kana achida kundipa zvinhu zvangu zvinhu ndozvida sesimeki asi zvokuswera ndichitukana naye ndichimuteverera handidi. Kana iye asingadi nazvo ngagari nazvo handiche ende nezvake chero achiti kwai mukadzi iyi ndakamuchengeta ndinomuda. Ini nezvake handichadi. Munhu wakanyepa kubva pakutanga achiti mukadzi wakafa. Saka ina handichamudi kana achindipa zvinhu zvangu kana she musa muda mukadzi here zvimukoma. One day God will give me a wife. Ndichakutumira isisi muone zvandikuita. Ndakamuudza zvandikuita. Handisina kuvanzira. Ndakamuudza kuti inini I am a fighter, I will fight. She's quiet about where kwenyu vakoma nomo makangonyarirwa kuti zimu singatsvaki munhu kune zvinhu zvenyu makuhwawo munhu kuti achitaura nenyaya dzake dzekuinda kumba makuti zvinhu dei manga musina kumuhwa muchichitaura ipini. aiwa zviregai ndikumudhesi ini kutaura kwandaita ndangotaurira kuti muzive nokuti kuti chii asati kwai zvinhu zvangu nokuti zvinhu zvindakanguri hama dzake dzikapindira akaramba nazvo handiti hanya imani modanana muchiri kutodanana asi mdhara vari kukuda shamwari nomoa mdhara vachiri kufenza ndikada kutaura munototi mukadzi uyu ibenzi waitire murume wakati but she's not even asking to recoup and now passions again. I didn't still. I reacted to the author and pataka mirai muzvenga mukoma tuzama tirizovhe nyaya yenyu sevanhu vakuru zvakanaka handiti ndinotimese muri vanhu vakuru apa handiti maona saka imimi sisinomo muri kuti zvinhu hamuchazvidi kana muchida kupanga kupei kana chidai zvinhu izvi zvanga mumati mubhedha nechichii mubhedha wangu chitova chifana mumukadzi obvious nabamukuru vachidai apa saka muchauda here aiwa mubhedha yanga iri single bed wanga asingaovatiri wake uyu ndandatoti ndoamai vangu wandaida kuindisa kumusha i3/4 bed alright saka zvisineni ina ndingamanikizi plus munotohwa kutaura kwake kuti munhu uya unongoda kuti zvandataura ini vanhu ngavangozviita saka ina ndimumanikizi rama dzake dzakaedza kumupindira handimumanikizini akatanga pa1.3 ndichida mubhadharira imba isati yazakwa akati haubhadhari unozoda 50,000 asi wakangamati ndakamuchengeta ndichimubhadharira rendi wataura mama babamabigero vakakuramba liti inini ndozva zvandakatangasira nemukadzi wangu azvinonyema kana pandakakutsvaka iwewe ndichikuudza kuti ndakakunyepera kuti ndine mukadzi ndinooni handina mukadzi ukazozviziva kuti ndine mukadzi
went on tikadanana for 3 years, 3 days. Yeah. Wo akwa imba mumuru kozitara kuti munhu ana murume uyu mamutera zvoti mune vamwe vakadzi sei kwai handichati ndondimamuudza kuti mune vamwe vakadzi imi mamuchigosara zvangu vakadzi sei imi I can get as many wives as I can, but this is on this good. And this is on the focus. The project is $2 billion US. 2 billion. Saka mchavatengira zvinyuwani kana 2 billion yabuda inai kana 2 billion yauya inouya rini ko 2 billion nai koma takatoimirirawo iri kuuya rini 2 billion 2 billion ikuuya rini sisere grande kusendere izvo zvinoona mascreenshot amtakutumirayo izvo zvakuna mava mina ndikutumire kana mafoni ndichaita romba handipindaita aiwa romba mumboiti henyu aiwa romba miti romba miti henyu romba miti aiwa romba miti kuita romba zviti you can't suffer forever handati aiwa zviti romba miti hazvigoni right saka vede ndorit ngatiitei so nomo mukoma nomo ndachikukumbira ngaisiye matambo please you have makata move on upenyu hwenyu mukutongoonao kuti mukoma wangu situation zvina zviri watozama kuti wasilawo kuti vawane contract yave 2 billion yakavamirira kuti ibudirire chigai kuva stress plus mukoma wangu wa munhu mukuru mudati vadonhe nebp here vafire pasini $2 billion, where 20 billion, $2 billion. Pekugara vakoma zvinoitika zviwira vanhu zvinoitika pakurarama kuti life inogona kukuchinjira so zviwira vanhu tisimelazi ngavadzite varume ngavadzite kuti vasanyepera vakadzi kuvinga kuzodya vakadzi muno muSouth Africa aiwa pakuzodliwa hapaita pakudliwa hapaiti unenge uchitiwa nemunhu achida kusumudzira upenyu hwakwasi wanoita mwe mukadzi benzi weta ini ndakutoita sokuti ndini benzi ndakati haneno kuti ndingati chi asi ndaitoda vasimudzira vavasingashandi baba vandimavanza vachi mukadzi wakandichengeta aiwa vakabvuma nezvevo vari kuziva zvavari kuita vari kudya mari nemukadzi wavo kuzimbabwe instead yokuti dai vakatoita mukadzi wangu zvanyepa pana chakunakaka wakati wewe musiwandabva kunotora mapamba asi mukoma zvangu zvakavharigwa nalandlord nenhau yedhibhula haisimbori nhau yedhibhula zvinhu zvadzanywaiko haisimbori nhau yedhibhula zvakaoma saka imini saka mukoma nomo mudanosima mukoma nomo makutokuta 2 ngavaendesa asi vachenjera kuti vachadyiwa
zvavo kana kuti vanozvipanero kwazvinoenda vanoda kuzviendesa zvake kana achida ndichazvitoringa zvese aiwa kana 2 billion yauya mukoma mutenge kana 2 billion yauya mukoma mutenge nokuti makabatsigwawo makadlawo makachengetewawo zvakaoma mukachengetwawo zvese and everything masimbei futi masimbei chishanda ndichinotora chinotengesa mapambura kumba mweya kuti chindipai mari ipai mwana mari ndotora mari mwana ndopa mwana kuti kwaiko hapana zvawaita zvaindaita se Alright, mukoma ngatipedzei nyaya iyi. Mukoma nomo vati aiwa kana mari yazobuda 2 billion muchizovatengerawo zvimwe zvinhu zvinyuwana. Handiti imi kana mukazvitenga munongouya kwandiri motara 2 billion iya yabuda SIS MELLY. Saka ndakuda tichitengera nomo zvinhu zvake, tomutengera zvinhu zvake tomudedza. Alright. Asi mukoma munozvisiwawo kazvinhu zvamai zvamuri nazvo munozvisiwa zvinhu zvake. Ataura zvakanaka wani kuti ataura zvakanaka kuti aiwa zvangachingoda zvinhu ake chete angachingoda zvinhu ndo zvaangachingoda ahora chiyeye pai still ndo zvangotaura chitora yenyu hazvisina basa asi kuti imi mukomawo next time muzive kana mukadzi akauya mukadzi anochengetwa nemurume mukadzi achengeti murume imi munochengeta mukadzi wenyu unless kana muchigwarawo henyu sezvamataura kuti maigwara I should thank God for that woman. Toda kutaura kuti akaona ndiri pazero. Akandibvisa madambudziko. Ndizvozvo. Zingwana nezvo ibva pana panokuti waona mukadzi. Tikaenda nerodhokotera nerocho. Ndinomutenda une zvaakaitawo kwandiri. I thank you for that. Ndizvozvo. Ukamutenda mwana akanditengeta. Plasma musina mukadzi panguva maitomitawo mukadzi. Plasma itomitawo mukadzi wenyu zvepanguva mamusina ukamukadzi. Aitokubatsiraiwo manidzi enyu semunhu wechirume. Manidzika? Maibatsigwa mukoma maibatsigwa. Taurai chokwadi bvumaiwo vedu. Maibatsirana kudii ndimaishandura mwana wavanhu mukoma taurai bvumaiwo chokwadi. Maishandura mwana uyu mukadzi uyu. Maishandura kamukadzi uyu. Saka vaikushandurai. Mashandura munhu mukuru kana sei? Makashandurwa. Asi mukoma. Mamuchimuda munhu maimutsvaga musingamuwani chete mangozoguradziwa nesettlement rakudza iro kuti chete ndakarogwa nokuti akarogwa ndo rangu kubata henyu asi munhu wenyu mamuchimuda munhu mamuchimuda asi munhu wenyu asi vanhu vakambokurana mabhurugwa kanonetsa chokwadi asi pavaikurira mabhurugwa zvinhu zvaifaiko ndo makuda kudesana zvisina nebasa rose panapa moita sei kwenu modanana mose nemukadzi wenyu modanana mataura wari kuti maishandurana makashanduka waindishandura ndichimushandurawo aiwa makashandurana chokwadi chakanaka aiwa makashandurana makashandurana chokwadi
zvaifaya panguva yacho. Anga manga vamushandura. Mama mushandura. Wakafara nezvavamamitira ka. Ukoma vakaoma jua. Ndizvokurwadziwa. Mawiro api zvemi ndi mutu shaya maitiro. Hadi wanga achida kuuya imi mamuchimuda munhu ngadi angoti ora ichindoya tositaurirana uyu achadakyo. Wakaita muvhoni. Hamuvhoni wakaita. Muvhoni akaita hake. Wasadaita muvhoni. Okay. Aiwa. But yapera zvayo mukoma pasina zvaponya ya don't worry. Imi changoepo chichengetai zvinhu handitika pasina nyaya kana mabhirioni abuda muzomutengera zvinhu zvake. Kana mabhirioni auya muzomutengera zvinhu. Mashuwa kanyaya dzenyaya kuti vanhu vachaendiswa kumusha December. Mashuwa ka. Kuti mapemits extend. Extend wa mapemits. Ndo wenye baini chikudza isinenge tine first information inga ndiri kutokudza iwa extend kusvika muna June 23 June next year 2023. Isi tikukudza izvi. Tikukudza anti-press statement. Press statement yatoburitswa neHome Affairs mukuti kudiko. Ndichakusenderai press statement yaburitswa neHome Affairs panews pa 405. Toenda kumusha isu. Indodaenda kumusha. Makudano zvinobva rinobudira muri kumusha hereni. Nyaya isisikai. Ikati dzokere kuno vakadzi vangu. Vakadzi vangu ndiri vanani pane zvamubandudza. Zveizvi zvemapemiti. Nekuti paiko munhu anoti panziko wakaroorwa nani. Kanyiketerwa. Kwa muri kuti munhu arogwe. Nemurumezve. Murume wabvete. Kwa imakamunyenga sei muri aishaya murume? Ini ndakadomutsvaka through vamwe vazvanzi vangu vaipinda navo chechi. Saka iye wakawanikwawo through vamweni vamwe vanhu vopana kuti kudi ameno. Kana akawanikwa ndizvozvo but ini am doubting it very much. Kuti anotora munhu ane muromo wavo unenge mudhende kudai. Mudhende wezve asi muromo wavo wakarebere vakopa. Ndakagara naye munhu ndomuziva. Ndakagara naye 3 years. 3 years ndomuziva. Imi kana makagara naye saka munhu anotedza kugara naye sei? Ana vana 4 nemurume 1 ndobva varambana. Chii chakati vakarambana nemurume? Imi makarambana nemukadzi 1. Ini handakuramba nomukadzi. Makarambiwa ka? Dana. Mukadzi akahura ka? Museparation yekuti makaona mukadzi akatopfeka naidhiresi ane munhu iseparation iyoyo. Saka ndo yamuseparation ndokuti arambwa kwacho ani makarambwa pamberi pemukadzi uyo uchinzi hanchavadi baba makarambwa pachena wanini ndizvozvo zvisaka makaramba nazvo. Makarambana. Makarambiwa musati kwai hamuna kurambiwa nemukadzi makarambiwa i. Hazvina basa kaimi ndi matangati kwai hamuna kurambiwa ndikati aibwa makarambiwa. Imi muruda kuzama kudzikisira mukadzi uyu ex wenyu kuti haawo nyengwi nokuti une muromo wakareba kunge mutswiri. Ndozvamukuzama kutaura. Muromo wake wakareba kunge mutswiri zvizvo. Asi akanyengwa kakatowanikwa. Munera chikosisi. Ndoera moyo. Vanhu ndiri muhofu yemukoro handiti zvekupenga. Zveizvo kupenga kupi zvemi? Zvokuda kundipengera pa wakandisiya ndine zvinhu zvako nekuti wakambondichengeta. Yapera iyi vanhadzi munhu akatoita move on yapera iyi munhu akatoita move on.
yapera muna ndakuzviramba ndazviramba kuno ndokumbezvizvi kunoona mahours acho natataura kuti ndiri ndega ndina mukadzi ndiri ndega full time handina mukadzi wati naye alright aiwa munomuwana mugomushayiwa sei mungagomushayiwa sei imi makanga kana muchigona kushandura chete hamumbomukadzi mukadzi mashandura mamuchava kuti maishandura munhu aya ndizvozvo ndizvozvo wakafanana namuzanzi ndizvozvo ibhasi unokwira mukuti ibhasi kuti unokwira okay ibhara okay aiwa tazvinzwa mofu yemukono mofu shava mofu yemukono aiwa hayi mawina tiregai ndikusiyei mofu regai ndimbotaura nevanhu ndine mamafoni ari kupinda mofu ndotaura nemtime mashuwa ndotaura nemtime wangu ndei bozve sei akuenda mangwana ora timirai ndibve ndamudza notanga tochinja kuti ndakuendawo nesandibhozi anga ndaenda naye wadi ndiyo awadi ora saka ndibhozi ngandimudza akatochinja akati noenda nesandineo saka chiga ndimudze kuti mangwana anga atochinja kuti akuenda nebhozi ndaudzwa nachimogoto kuenda nesandi anga ati sande saka ndisi kuzoti machinja here alright bo mina ndimudze pakaipa zvinhu zvacho regaitiwe zvedu yaerika igaiziya eri ndoda kubuda manje ndoda kuenda kwaendi muridzo ndoda kuenda kwaendi muridzo guys ndoda kubuda kwaenda kwaendi muridzo manje so I'm going to endi muridzo manje so ndoda kuenda kwaendi muridzo guys tembuku saka chimogo mukoma iti mwanangu mwarongedze hanzi akuenda mangwana nayi manje arongedza azara ese saka rimwe racho razara vanhu vakawanisa saka akutoenda futi mangwana vatobva vanofanira izvozvo mangwana sanda vachaendi mangwana ranga rifanira mangwana razara pakaita vanhu hobho saka vakakwinda tuva akutodzokera mangwana handizozivi zvesandi handizozivi tachitokuona zvedu pakufonera mukusekwa naakoma wenyu kuno zikiri muchitonga nyaya ivi chidonai mozitorisana nemi tichiri palive chidonai bye right mirai ndichifonera mukadzi musikana uya asatoenda achadaviri nikikiri achadaviri makosi asatoenda ndinamba ngachasa kunifonerai ona kuti
Kazibega vanikokota. Ndikupa anti anokokota. Friday anenge aenda you guys. Anenge aenda. Mapemits extend tashitaura kudhara one guys anenge aenda. Shambata futi ko haiperi kusvika tawa nyaya isati yapera ka. Mapuwa mukana kuti mushandise guys saka kune vaya vada kuenda kunze kwenyika kudiaspora mukana ushandise kuita mapepa. Ani muri kunzwa mukana uyu use it kuita mapepa enyu mamedical machichichi zvokuenda kudiaspora vanoda kuenda kudiaspora vaya shandisai mukana kuita mapepa 6 months dzamapiwa idzi 6 months dzatapiwa idzi shandisai kuita mapepa naika use it to make papers for 6 months up. Anomaona use that to make papers for 6 months up. Musagara muchirelax because azvizikamwa kana mukaramba muchinamata Mwari wakaramba achipindirawo zvikaramba zvichinjirawo mberi kuti zviri kuramba zvichiextendwa bro zvekuti asi hazvisi kuzikamwa. Andombera mutise azviiti kuti ndimoku just like that sha zvinotobhadharwa shamwari unotobhadhara kudzidziswa you pay nana. Anzi munaos but pakuvhota apa nekuitawo makosi ndizva ndikureva kuti vaite makosi acho naiwayo inogadzira mapepa avo iwayo vanoda kuenda kudiaspora vachiita makosi avo iwayayo chibva imaita makosi inguva yakareba zvakadiko makosi aya makosi anotora nguva yakareba zvakadii gadzirai makosi enyu guys murove pasi especially vana vechidiki mimi rovai pasi gadzirai makosi enyu muinde murove pasi. Ndiri pabasa sha because zvinofa kuti zvinde mangwana ona stock inofa kuti inde mangwana antoona the stock must go tomorrow. Saka tuna tine usiku ndanonoka kupinda uchibva kumadhira angu anozati mande ndinenge chimbokwereta zvikwereti saka kanoka kupinda but ndetoshopogwa kuti nditongoita ndina kuti ndingatosha andikasatopedza ndingatoshanda turiga kuenda kwaedimuridzo kuti ndipedze because imari kai imari chaichai imari kana kumapenzi tirangarigwa najesu kumapemiti ndiko kwatiri kutaura wani kumapemiti ndiko kwatiri kureva kumapemiti ko mapemiti ko ndiko kwatiri kutotaura kuti mukana uyu chiitai makosi 3 months 4 months akutaurwa apa hamusi kupusiwa nemasai here akatopera masai akatopera masai takatodla zvikatopera pachina masai takatopera right. Muda kunduzadza mjole here guys venge muda kunduzadza mjole here ndichipedza hangu zvandiri kuita pana kumira mushi akwai ndimuridza ndishioni ndichinda ndikasa sandapedza ini asandapedza kutombobika mafuta yakana ndisati kwai ndimuridza kunobuda ikoko zvinobuda zvobuda kwaindi Mwari vandisana chokwadi ngavaramba chiwedzera ko gamu regai ndione gama ana data anenge aisa voice note mirai ndione memuchitonditandarawo zuvawo ari kufona uyo ari kudii uyo ari kuti mafuta angu apera SIS MELLY I need more send money mafuta apera she wants more yes kwarigai kuinda tichitandari pano wangu baby mafuta apera shamwari kusvikira paya February shamwari wagara unochengeta but wanaka wena iwe vesi yako iwe wanaka shemu inini munozozvitatu munozonaka kudarika muridzi anogadzira mafuta ndo zvamongonishota izvozvo zvakangooma hazvo orit ita madzira ndokutumira same price handisanda chinja 6 wire alright alright sharp
aiwa uri kuvhundutsa uri kuti ng'ale ndazviona ora tiri bho wangu hanzi endai please tine mikoko tinemo ikoko ndinde kwapa muda kuona endimuridzo muda kuti ndinde asina pedza kuzama guys chiri pote ndichi kodla mari kwa endimuridzo nokugadzira mari imi muda kundinyengera. Yes, Sisonia. Sisonia, our people, my clients. Baby, what are you what are you doing? This whole. Matiko. Eben. Tete. SIS MELLY, do you send Maputa? Yes, I sent. Imimi ndinenge ari kuno kuRustenburg. Inini ndinenge ndiri pamberi penyu guys. Anditika samadha venyu diaries anditi ndichikupai example yekugadzira mari. Andimaona. Inini ndichizoti itai the same. Tsvagai maside hustles. Imimi musingadi. Saka imimi muchizviwana epi? Munenge muchizviwana kupi? Nokuti nechida kuti shandai guys. Itai maside hustles. Itai mari guys. Itai mari. Hati jeganei ndimwewo chikweta 50 rand uchimbondijegawo kana magetsi akupera. Andimaona tichikweretana chidai gadzirai mari maimi ndechida kupai side hustle side. Uyai tengai maspice mutengese. Tengai chinomuite. Itai chinomuite. Aha. Twana twangu hatudi. Igai nditotanga kutogadzira mamwe izvozvo. Ndakugadzira ema sports izvozvo ndakugadzira ema black sports black sports pimples ndo ndakutogadzira izvozvo because akutodiwa akamirigwa ane munhu akatotenga 10 magaba mona ndauda nditanga kutogadzira iwa izvozvo kwa edimuri zvacho kunoita kuva zvine ngono zvakadhishira kuti kugadzira that one. How are you wearing a hat? Oh, 8. You don't have to count. I'm just ready. I'm going to TV. I want to finish what I'm doing. I look for a job. What am I doing? Para kumira mushi. Ngataure nyaya dzemujolo guys, hande kumujolo. Ngataure nyaya dzemujolo guys. Toda kupinda panyaya dzemujolo. Ndopa toda kupinda. Panyaya dzemujolo apa mujolo pamujolo. Ndopa toda tichipinde pairi. Apa timu ndoda kundindisa kwa Andy Brown nenge rangomira. Angomira ndanga pedza kana ndida kuti tigwenda ndimbotanda pedza kuti zvino ndinopa mari first. Mari mberi mashuri mari mberi yes mari
Sulfuric acid. Powder. Vitamin C. Right. Nasa kuna venge rebeli. Right. Katite venge guys. Atite venge. Sorry guys. Sorry. I'm not kumusala muna nigari pa graft. Sorry you guys. Right. Hande kumvenge guys. Hande kumvenge mjolo. Hati mbotaura nyadze imumbo ndudzo nyadze nze kumjolo guys. Arukusanazo. Ndati chimbotora ma products. Mentioners. Ndati chimbotora ma products. Right, ngatimbotora nyadze mjolo guys. Ngatimbotora nyadze mjolo. Timbo wao kuti zviri kufamba sei. Ngatimbotora nyadze mjolo guys. Timbonzwa kuti aufa zviri kufamba sei guys kudana nawo. Mumjolo. What's going on mjolo? Mjolo muri kufamba sei? 3 wire tari 300. Zviri kufamba sei guys? Mjolo 490 guys. Number panzvimbo tifoni. Right, isai number guys, isai number tiwe zvedu nyaya yesu. Isai number. Isai number tinzwe guys, isai number. Isai number guys, isai number, pina number, nyora number. Zizimeni mood yanyu. Endu la nyokasha. Isai number, isai number, isai number. Isai number. Isai number. Guys, isai number kana unoda kufona. Autara chokwa ndikula nyoka. Nditi piko nyoka icho. Ndi piko nyoka icho. Guys, isai ka number guys. Isai number guys. Andi yako kwa kwendo. Ora itali. Isai number. Right number yauya. Right. Number yauya guys. Lara number yako yakashota. Number yauya. Hande kumjolo tuone guys. Hanzi ko battle. Oh battle. Shamfonera ngatimbo wanyadze mjolo first. Unotenga ndokutumira. Hanzi 5 liters mari. Nditenge 5 every time.
Totaura kuseri right ndogadzira 5 liter ichi totaura kuseri. Totaura kuseri. Hanzika hiti ndaida. Waida? Sure. Right guys, fona itiwe pamujolo ande itiwe ande basa rinofamba guys. Basa rinofamba mukata muchitora nyaya dzemujolo ichimbowawo nyaya dzemujolo. Chichikuitika wakaitambwa ipi? Namba ndapina. Namba ndapina. Makatambwa ipi guys, makatambwa ipi? Namba ndapina. Namba ndapina guys, fona hanzi uya kuchengetwa namai muona. Nai hako iwe blamulika ndikutomutsvaga muniye ndikutomutsvaga muningi uya nai zvako iwe. Even goto yako WhatsApp anosiyana sha. Anosiyana kuti kuda api uda chi. Anosiyana chinongozogwadza ndechekuti ini vanhu vacho vanotengesera mafuta vakanaka kundidarika ndo zvinongogwadza izvozvo. But anyway, maskini afanani. So amwe tagara tisina tombokumburirwa maskini akanaka. Tichiona akadai tototende Mwari muskini akanaka singaiti makaitei. Tichiona yakatonaka zvokutodaro. Kuti isha amwe tagara tine maskini akashata shini. Right? Aiwa, andina kuzombata Angela anenge apindawo pabasa. Tishamubata namba dzake taanadzo anisendera WhatsApp. Saka namba taanadzo. Shambata. Handi nyaya inoperera panowanikwa mwana here. Fona ikati murufarira mapemiti chifona ikati wedze mujolo kana tindikate zvangu. Fona ikati wedze mujolo. Fona ikati wedze mujolo. Vana musi kujoliwa imi. Zvamuda kundudza. Muda nzato na musi kujoliwa. Hanzi makanaka wanzisi. Ndizvo ndotokuudza kuti nemafuta yawane todidi nditoona sokutoti ndai zvakatonaka mazuva ano kuti ndai handina munhu handisi munhu akakomborerwa neskini yakatoti chukiti dzatinoona dzevamwe dzedze pafiya. Mai MJ ari right. Right, ngatifone itinzwe guys, ngatifone itinzwe. Kasi kana musingadinda kuinda hangu. Kuda mune kumwe kune life. Chagosiva. Kumwe kune life. Mune kumwe kune life. Yepi mugauri zviri sei? Tombodzokera kuma-update enyaya dzakare. Sedzipi? Vanhu vakumbira aiwa Yulja vanhu vasi kujoliwa ndavachindudza kuseruko. Dzimene adzoka Crystal Smith adzoka panapa ndiye atora nguva yedu yese. Adzoka murume yakapetsa nyaya tazotonakirwa wesi Crystal Smith wangoendepi. Tatozonakirwa wesi chaiko. Dzakunyatsochibuda manje. Handizone ngatanzari. Hamusi kuda kutaura nyaya dzemujolo. Ngapawane vana nongovhura musanganiso dzemujolo apa. Toreka dzemujolo dzamunoda. Friday kana asitakatandara. Kana kuti yamaichemera yaya pati muchiti nyaya yema-sex workers. Pati nyaya yema-sex workers. Kuna vanhu vakwanda vaindifonera. Vachiti aiwa simeni zvitogona kukola chichi fona itinzwe. No Faith kubva pakangochinja akaenda kwarara akabva achinja namba yake. Akachinja namba. Pangoenda kwarari paya akachinja namba. Iyo namba yandakapinda yandakapinda yemaisha hanzi muri kubate nyoka. Kubata nyoka. I'm tangering the nyoka.
Andisinyatsa kunzwa. Ndati handina kuuya nemudholo tikumira tingovhurira vemudholo ndikufarira hangu pemiti. Oh, mati muri kuda kuvhurira vanhu vemijolo muri kufarira henyu pemiti. Mama tinongedza kuenda kumba here. Imakaroriwe. Wo muri murume. Baba arugona basa mumba here. Baba arugona here basa mudini. Koiwo rugona here. Anditika. Ndimi vanhu vatoda anochengetedza dzimba. Kazvamuri kwedu wakandionebhiye inariitini. Alright, waita hako chireka tichiwa dzemujolo, vauya waita hako wavhura musangano chireka tichiwa vemujolo. Chireka tichiwa mujolo. Right. Wari panga chifona uyu. Baba rushandura. Kwai ndai mushandura wewe wai ndishandurawo. Baba yawe. Baba yabona. Kukola chibata kafoni yako andisi wawo chifone pamujolo. Nakola bacho. Alright, umwe ngafona ketiwe guys, umwe ngafona tiwe. Umwe ngafona tiwe. Yekuda kwache signor kwakanaka. Kwakanaka Erina yanzvadzi. Guys, fona ikatinzwe guys. Fona ikatinzwe guys. Fona ikatinzwe guys. Ngotenga mafuta. Kuda kwacho isusu hatitauri language yakadaro pano. Kuda kwacho sinyoro hatitauri language yakadaro pana apa ufunge. Hatitauri language yakadaro tinotaura hedu zvinhu zvakadaro but hatitauri language kuti jigose zvazviri kudaro. Tsvakawo mamwe mashoko ari nani ekushandisa pachirongwa chemujolo panotagwa dzese but hatizonyatsoti jigose zvauri kutaura kudai izvi. Pano pane vanyarikani, pane vanhu vakuru. Hatitauri tichidaro panapa. Handiti kanzvadzi yangu. Hatitauri tichidaro pane vanhu vakuru, pane vanyarikani. Tinotaura dzemujolo asi hatitauri mashoko anorema kudaro sezvazviri. Right. Pane mumwe here guys adakufona ndakuenda kana pasina munhu adakufona ndakuda kuenda. Hamusi kuda kuita nyaya dzemujolo nhasi. Simply because ndikugadzira mafuta. Denda ndaya ndisingagadzira mafuta tiri chikonzentrata pa dai mafona 100 kuita kunge musiri kujolewa kunzoko guys. Muri kunyatswa kuti muri kunyatsojolewa ende vanhu avari kunetsa kunzoko. Otozviziva. Hamusi kuda. Fona ika guys. Hello pakushandurana shandurana. Hello, SIS MELLY. Tiri right muri sei? Nyaya dzamataka dzemujolo dzakaoma. Makaitiwei? Ndakazomboenda kusleep over nemuofesi sokusvika kudai. Zvakaitapo kumba kwacho apa munhu anenge achikupromisa kuti uchaona. Kuti ndichisvika kumba apa maizi uchaonei? Kana wasvika uchaona rudo chairwo papiri. Aiwa, ndichakushandura chaiko. Taurai. Zvamaiudzwa. Ndichisvika kuya kwechishandura muzuva ndakatambisira tiri mahara kubva ipapo. Ati zvemujolo. Munhu yanga ari muZimbabwe? Aiva muZimbabwe. Saka aidiko? Hapana chaizikamwa. Murevera? Chaizikamwa. Ndakabva ndatovenga mujolo kubva ipapo kusvika izvezvika. Ndakabva ndati zvemujolo ndofunga zvisi zvangu. Saka muri kureva kuti zvose hamuna munhu ari kujola here? Ndakatosiya, ndakatoresigna. Saka muri ndakatoresigna.
Saka mukurarama neikola kana makato zizana zvemujolo. Kutozvigarira chaiko handina kana chakatombodzwa. Muchishandisa mvura here? Asi hamuna kumbowa imvura? Hamuna kumbowa imvura inotonhora? Aiwa, handina. Inoita sei iwewe? Ameni muzobvunza wega vachauya vachakudzai. Vachauya. Pashawa. Vachauya ka? Vanouya vachakudzai zveshawa. Inini zvemujolo zvakandiramba kutaura chokwadi. Asi makambenge masangana futi neumwe munhu akadaro futi before? Ndakakutanga first wandakasangana naye raiva tsotsi. Waihura zvokuti chero imi maizvizwa kuti aihura zvokuti Satani aitora manotsi. Manotsi munhu waiti auya kuzokuona kuti foni yangu yapera bhatiri, achingopinda mumba mako foni yodzimwa, kwei foni yapera bhatiri, ndipe kandichaje, hausawara, achingobuda kuti pagedhi tu foni yoitwa, asi kana uri mumba mako inodzimwa. Aijola vacho mujolo uri pastage utabvisa kunda nemafoni mutoilet. Ndakabva ndasiyana nazvo kutaura chokwadi, seko zvinoizvi ndatova auti zvangu panotagwa dzemujolo dzine ndichingodzira vanhu rombo kuti zvinopera mushe here. Asi kola mune spiritual husband? Ipapo muno handizivi hangu spiritual husband. Baba chakaita sei? Chimuyamene chinhu chinouya usiku chinovata nevanhu usiku nokuti kamuchiti kwai handina kana feeling handiwi kana kudai maane makore manga ndisina mboita munhu. Izvezvi kubva ndasiyana nemunhu iyeye ndava kubata 1 year 2 months now. 1 year 2 months makakugara yenyu kana feeling kana chii kana zidhololo sero? Kana dambudziko ineni hanamboroorwa zokuti ndingati dai ndakambogara nemunhurume zvaindirwadza, manje handisati ndamboroorwa mulife mangu. Alright, waveve kwakura zvakadi munini? Izvezvi ndine 34 years. Alright. Ndine 34 years, saka handisati zvangu ndamboroorwa zvokuti ndingati dai ndakambogara nemunhu, handisati ndagara nemunhu. Vanhu vaikune chingodana nawo ndichiti kuda zvichaita zvichirambawo. Aiwa, good luck mukola. Ari kuwako somewhere out there. Hauna mwana saka? Mwana handina. Ndondowari zvichanaka uchamwana murume. Wako chaya achauya. Mirira nguva yaMwari, God's time is the best. Nekuti ndikada kumanya ndogona kuchema because vakawanda vari kuchema. Unogona kubondera ndizvozvo. Unonowira kune munhu akafanira Tirashe Maposi. Pachena. Manje ndikawira pakadaro ndingowapinda busy. Unotodya iwewe. Saka take your time. Saka inini zvangu ndinotogara ndakatokanzera chero vanhu vanenge vachichemedzwa navo kuti vanhu mirirai nguva yangu. Mwari, nguva yaMwari yakakosha. Ndizvozvo. Saka hai nguva yaMwari yakakosha hazvayo chero vanhu ende futi usaroorerwa vanhu kuti vanhu vanoti kudii. Alright, Kola, thank you very much. Tisita hwama vhura musangano. Okay. Maita basa Kola. Zvakaoma. Joloi, yatitrai totina nguva chifona. Kwai ndakasema varume kubva pandakaona kumutambisirwa nguva yangu. Hello Kola. Muri sei? SIS MELLY. Mushe kangani? Zviri sevo zvikomba sei kumujolo wako shaka? Mujolo SIS MELLY ndakauregera. Ndakadana neumwe muZimbabwe. Ndakadana neumwe muZimbabwe. Ndakatoti pamwe ndazviwanirazve. Ndokubva ndadedzwa kusiripova. Kwakuenda kusiripova kuya munhu kwakungotenga hwawa kwakutouya akaita kupera kunonzi kudhava. Ndakutoti ndichiwana baba paya hwausiku katichitamba. Apa ngwakagadzirira Kola? Apa ngwakagadzirira ka? Ndakagadzira zvisingaiti. Ndokutonyatsokugezao, kuita sei, kuita zvese. Takuti tinoita manje. Kurarira pamusoro pasina kana chatomboitwa kutraya kushandura kana. Akadhakwa here? Kana kamwe kudhakwa kunonzi kudhakwa.
akatondudza kuti ndoupenyu hwangu munhu anondida ndakadaro ndikatisako nofunga kuti munhu anogarira pauri achiraramira kungorarirwa pamusoro kusera akatsimbirwa achiremedzwa pasina chinoitwa zvinobatsirei ende hapana zvinobatsira saka koma kuseni mamuka haana kana kuda kutsanangura kuti chichaitika makuseni tamuka kuita kunge munhu anoziva zvinhu pasina kana zvaanoziva panze achifarafara hapana kana chaakatomboita kuita vhiki ndichienda kwasi hapana chandakamboona kana chimwe chete chaakaita kutambisirwa nguva yangu ndakati hamunomukapa uri kureva kuti kudi ikweyo uri kureva kuti anga asingatoiti zvachose kana kuti aiita sanga asingakunyatsa kuitira zvinhu zvawaiexpecta iwe haana kutomboita waitongoti akada kutoipidzotorara kutokotsera hope chaiyo kune varume vakadaro vanongoti vakapinza kutokotsera hope ndasingazvizivi ndakatotanga kutozozviziva ipapo asi panze apa kana muri mose achitaridza kuti ndiri baba ndiri murume shamwari dzake kutondirakidza shamwari dzake dzichiti haanoita uyo anoita chekuita chacho chipi chekuti munhu anorarira pamusoro pako asina kana chaanoita kana chimwe kumira kwangopinzwa kwangorara kukotsera chaiko kweyo waidi kukuinda pamusoro ndakatoona kuti ndingatopedze nguva yangu reganisiyane naye ndobva ndazowana umwe iye resimenti kana kuvaangakadii angakadii iye anga akapenga yeye ndaiti ndakutanga kukurunga chiuno naye waikurunga chake zvakaomaendekaende uye mono nanhasi tinotoita kupedzera akafunga usichisimudza mudenga kugumbo uchisimudza mudenga naye akandibatirirawo gumbo ndichichitsvuku chachiuno aiwa kusera ndimbonyepe zvangu kune vamwe vanhu vanoita mira wakadaro kona mira wakadaro hello ndokuuya pamimira ndingopedzera ndiri kuita ndiri kumbogadzira mafuta angu andida kuzoita ndipauta imi muripi makwe wo kuti muinde saka ndokudii ndodii manje kana mukandisiya handikusiizvi ndozandafona o saka mumira ndanji kutora imba kwenyu samauya zvenguva ndingangopedza nditopedza ndokupedzisira handikutoita vaende kupedzisira vana zvinochinja vanhu vari kuda kutodzwawo zviriko hamuna mbosvika kuhere kuti muchaya maranzi monoti aufa rova echiraundi toni muni pafeedback sharp taura kona ndibva zvaita sei paya iyeye anonditira yese amusumudza gumbo anondibetsera anobata gumbo chichimu chachiuno kufongoreswa simuendi but tinoita hedu takaprotecta kuitira kuti tisazonetsekani mangwana nekuti tapomerana zvirwere iwe ningonefarirawo iwe anoita simei muzimba zvechokadiyani wo asi mari achikupake mari ndopiwa kupera kwemwedzi wese ndotonoitambira because pane pekuti kawanongofira iye kushandudzwa izvo achikushandudza aiwa hatingofiri iyoyo totopiwa yakawanda totoitambira kupera kwemwedzi kana saka muda kudii muda kuroora naye zviri kufamba sei zvekucharoorwa handichadai handida hangu zvekuroorwa wakamboroorwa here ndakamboroorwa ukasiyana nemurume magara nguva yakanga zvikadii 10 years une mwana akura sei ndemwana ane 8 years okay saka wakabvirei pamurume handina kubva but iye ndiye akabva murume chii chakaitika anganyenga akandiroorerawo ish kumusha yako kuzimbabwe pakaipa hapana kuipa ukabva tega ndite muvhona hangu ndifambi wakagona mningini aiwa chimbozo saka muda kutamba ini ndoda kungotamba hangu alright asi tamba vanoroora
kwacho hakuna. Hakuna. Kuna vanorora. Variko one. Tiva one in SIS MELLY. Amusiwo kuita serious. Munodawo kutamba. Alright, tichamboita serious. Ita serious tuone tu. Ita serious tuone tunobashaya here. Alright, SIS Waita akomningira sharp ninno. Bye bye. Mninno wangu yanzi ndakamboitawo wandinaiko zvino kwaiwa. Hanzi ndiri happy. Zviri kufaya. Wanaiko zvino zviri kufaya chaiko. Wanaiko zvino zviri kufaya. Pana mwe rada kufona guys kana pasina ndikati. Ndikumize kukonzerera ndipedze ndindi namiri gwana bamniniko. Guys pane rano wada kufona makomiza chino anoganga bamira utinsi. Shauri makomiza. Compassion. Baba wakuti ndaduwe mkadzi wavo. Baba vandaduwe mkadzi wavo chai. Sure. Matiko. Sister. Mati. Maiona Erina ngenda kutumire. Chi. Screenshot ata kutumire. Ndina kuona ma screenshot nokuti ndiri busy pa ndambotobvera ndinombovhera nema WhatsApp. Oh. Chi ndei. Ngai tati. Vremone kuwata kwenye Mungu ona to discuss kana then discuss kana shita mundu batsira. Noti zvake zvada kutaura zvekupenga. Hello. Ndiripo ndichamboverenga zvinhu zvenyu izvi. Verenga. But zvakanyanya kuwanda zvakaingoverenga pamunokwanisa kuona. Grupu waloni, ora bata makadaro. Mirani ndikufonere beki. Kola hello pamjolo. Kana mukasangofuna ndikufonera baba vane nyaya yavo. Hello pamjolo kola. Ndiripo urisai muningini. Ndiripo. Inanjina yemjolo ndikupona vanhu nhasi havasikuda kufona. So ndangofona nchitoda kuti aiwa thank you for introducing my real premium spice kwatiri because isu vamwe tanga tisingazivi nezvawo. Ndotona ndikutona basi pa profile picture pako kutotengesa kayo wakarisa status yema spice. Kutotengesa. Zviri kufaya here. Toplace imwe order zona. From that day makato introduce yanga iri musi wanikomira intarise pabhuku rangu. Musi wa 13. Ndakatopisa order yangu yekutanga. Musi wa 21 ndikaplace futi imwe. Nhasi ndatoplace imwe futi. Uri kugona stereki saka ari kufamba kama spice. Mbichana. Basa ndombomhanya kubhastopu ndonotengesa zikanongwa 1-2 haiwa ndizvozvo. Vanhu maspice vanhu senge vanhu vemuno. Senge vanhu vemuno maspice vanomada. Ima ndinotopinda nemashops pamoli yedu apa kodzi vanondidziva ndotovaudza kuti ndine maspice iyi nhamba yangu kana muchida so vanototi haiwa edu anodhura like ndine mamakastoma kualways akutoti edu anodhura ende maspice akafanana totenga kana tapedza basi ndizvozvo kozonana uwe tanodhura ndangoti nhasi vanhu vasi kuda kupona ndikupona ndikaipa akaita basi ramba wakadzvanya kona mbichana ramba wakadzvanya ndiregi ramba wakadzvanya ndokutokura kwaro business Alright, ndiko kutokura kwaro sisani zvekuuya zvekuhasla izvi ndizvo zvangu very good.
Ah, good. Keep it up. Keep it up. Thank you, Muningina. Bye-bye. Guys, vamauta nyaya dzokutota kutengesa maspice akutoita mari nemaspice ivi mukuitawo chii guys? Nhasi makabuda mudhu wemujoro. Maybe nokuti neniwo ndauya ndiri busy. Ndaona hangu nokuti ndauya ndiri busy. Denda ndauya ndakafokasana nenhingikiri. Dei tichifambirana. Kwai vari kumaboyfriends nhasi Friday. Vari kumboshandudzwa brain. Vari kumboshandudzwa nhasi. Nhasi vari kumboshandudzwa. Georgina aumboshayi vanhu vanoda manhingikiri. Aumboshayi. Hazviiti. Aumboshayi kana. Maspice anotengwa ndakudza vanhu. Bozana munoda maspice zvokutodaro. And munoda maspice zvokutodaro. Kwanzi nashamisa ngoma nashera ngoma nwangu pano. Kwanzi mungenda iri kwa Japu mangwana tetiriko. Tetiriko ndosaka ndoda kufa tikupedza ka order. Kuti ndifambe zvakanaka. Tisina zvokufunga zvokutlasigwa nema customer. Ndosaka ndikuda kuti ndipedze. Ndidi zvokutlasigwa nema customers. Ndoda kuavoida kaizvi. Zvokutlasigwa nema customers. Ndachirega ndipedze nazvo. Kwanzi mazimba kuenda kupedya kunosvotesa gatsada zvanambotaura zvazviya kuti mazimba tinozviparira tega zvatishara makuseni zvazviya kwavaenda kupedya laki vakunosvotesa zvatambotaura makuseni zvazviya kuti vangu vachikomplimenta nokumalawu. Hello. Hello. Yes. SIS MELLY. Ndiri right murisei. Ndiri bondini aivhinara kuzampa mafuta ebleaching atangira pamari. Muda kuzora here ndazviona skini yenyu kuti manakira ayo muri kuzora apa. Ndakuonai zvavo. Ndakuonai. Skini vanadaira mara skini aya skini yo. Aine mani nonga shemu. Ndaada kunonga after 6 waya sha. What 6 waya? Awa iri buka nimbotsvaka zvaka mari then ndokubata ipapa WhatsApp. Alright, sharp. Iri bo. Sure. Kai bleach mo kuda siyana nesiwe. Kuda. Leave us alone. Amity perfumes no more SIS MELLY in South Africa. Ma Amity perfume. The happy I knows ma Amity and ma singing. Wazali mano bleacha vakawanda zvokutodaro. Vakawanda zvokutodaro funge.
vakawanda kwandiso remove bleaching racho revarume kuwhatsapp ari kubleacha ariko kuda ariko wakambona mudharizi ari kuuk yakasviba iwe ari kuuk mutema wakambomuona mudharizi shaishai tema wakambomuona hakuna akasvibi hazviti hakuna anzi will you decide to use sunscreen because unoita banana rakaibva shu ndizvozvo chaiko sunscreen inodiwa sunscreen is needed sure it is needed is true kana uchibuda unoshandisa sunscreen yako woenda kuti ukatsva nezuva paya tisima old ariko kuda ariyo ariko kuda urikuona kuti ndaita mangani panapa urikuona kuti ne Kelly ndipo ka teaspoon ye plastic teaspoon Wona ndaita maorder mangani emadiki 45 andaita plus aya ndikuita kupesira anogona kuita 15 kana 10 I mean sini ndikuda 10 chete pane I only need 10 ariko ku UK yatoriko aya ndikutoita yakutoenda ku ichi Australia Canada bring me another plastic and take all this things and put in a plastic. That's a good SIS MELLY. Thank you. Kwanzi rega tinyatso kubleacha mwedzi watawedzegwa unyatsoenda unosvika uri murungu unosvika uri murungu wopana ngosvika chinzi kandada pakuzviona here unosvika uri murungu uchingovhudhuzirawo mazimamba ningosvika papa uchitopinda mulaini uchiona kuti haufa haisi nyaya akaisipinda kumba haisi nyaya man it's not an issue yekuenda kumba is not an issue guys. It's not an issue. Kuita simba against you. Hanze enda kuzima ai. Ko simba kutukira iyo opo chimono. Asi zvati librana zvaita sei kuti. Zvasimba kuti.
and explain the new marriage act in Zim. Sisi, Sonia, I'm not fully aware of that. I just saw it, but I saw it, but I was too lazy to read that thing. Help me take everything down and put in a plastic bag. I saw it. Ameno yangu zikwa vakadzi kudiwa ameno girlfriend yako bhadhakwa here kana ukagara hanzi kubheku ameno hanzi vasina mapemits vanopona here aiwa kaordination pane pavachazobvunza here kuti tione passport apa handifungi kuti vachabvunza kuti tione passport handifungi vachatoregera vanhu for now. I think vacharegera kubvunza vanhu because munhu wese passport munhu wese mapemit yakaexpire. Saka it's not like kuti vachaisa mastika mapassport vavangokubati kusvika 6 months. 6 months idzi kutongoregwa muita yamunoda. Saka hakuna munhu anobvunzwa passport. Everything they are here, many of them here. Ndichatotombochiverenga chinhu ichocho kuti chinhu chakambonzi kudiko chemamarriage ichocho. I will read it and see. If you are in uncle as in unregistered customer marriages. Oh, aiwa jujula hakuna ordination. Aiwa jujula yambomira hakuna vachazotangawo next year muna Juni muna. Saka customer marriage yafunga kurejestwa kutanga rini? Kutanga zvaiko zvino here kana kuti nevakare vanofanira kunoregister macustomer marriage avo? Kutanga rini? If you fail to register, it won't be covered in section 5.15. Ha, Melba, you want to answer? Imbuya utsanangurire iwe. Melba, come here and explain to us. You won't never. Hi, good evening. Quite cheap, my marriage. Quite cheap when I violate. Messi vangu dzimwe wakatsvaga mari andonga achipaparika wakatsvaga mari meubva wacho adecline manje tohwa nani tokwai kudi anenge ane knowledge nazvo. Ndinoda kutiudzawo guys tiudzewo zvedu wese. Elba waingouya uri murima imo mugosti momo tatina basa nezvakanaka toda kungowa uchitsanangurira chete tatisingadi kuona face toziva kuti pamwe unenge une mari dzenza kuti tida kuonekwa face taida kungotsanangurirwa chete kuti zviri kufamba sei. Date wangu. Yes, is Melly. Really say it agro so. Wow. Umanya kugadzira IT yakusvike. Yasvika wena. What's but? Tautoverenga zve7 days katatu sare. Takuti count down. Ndakangoti zizi vanhu vari nandikwanisa ndangachita saka nandichikuti vanhu vatititerewo yemetubhiliyona zvinotovaraidza zvavanongochita. Tirikotendedzwa 6 months dzinguo dzatapiwa idzi. Zviri nani? Mazimba ngaakwana vari kuenda kunoshotesa kumapeji emasasco zviri kuvhuna imichi ichocho kutangana sinoenda kuchikoro. Zvakaipa ava vari kuadvertisa business ravo. Who are you? Ndimbovaona.
Ball drilling, who are you? Come to you, I mean. You don't come here and advertise without talking to us, my brother. Don't suspend the next life. Kukana pane zvimwe zvatiri kurongerwa zvikuda kuitika kuseri kukuti muna Juni machona pamwe Juni asati asvika vachabva vati mapemiti ngaariniwe. Tanga kuita zvinhu zvisiri izvo. Zvinogona because 6 months hazina kuwanda. 6 months is nothing. Tiri papa pakatorwa zvekuti 2020 ndikiri muna December 2022 aizoti inosvika mai manje ndiani. Yakasvika fast and yasvika fast mena. Takabuda paChristmas manje apa. Tatodzokera zvemuChristmas. Manje tikangoti buda December tikangopinda muwinter chete madzi kuti takutopinda muwinter madhezi anenge achimhanya unga hameno zvimwe zvinhu. Nyaya dzemarriage idzi amene ndakangochiverengawo chipepa chibhiu chachona chakaiswa ichocho. Ndakangomuka kanzi macustomary marriage aya dzedu dzekunobvisirwa mbirikiridzi fumets dzinofanira kuregistiwa. Kunani? Saka kwanofunga panoregistera uku kwaregistro unoregista. Saka zvakanzi andibhiwiri rakazopasiswa mai manje. Saka vakanzi vakaroorwa before bhiwiri risati raveko vakapiwa 12 months zvekuti vange varegista macustomary marriage ava. Alright. Then ningirikiri pane munhu ari kuti anzanzanzini ipapo iwe toda kufondera zvemudholo sisi mela vanakufanira kutisa pamedzi takamirira zvekuda kuenda kunofara kulaive hatisi kutukana kunofara kunonzi kuti kuhaiti hatisi kutukana panapa. Foni yaita maminitsi mangani pasina munhu afoni paita maminitsi wadi kufonera zvemudholo wako mune munhu ari kuya netopiki yake mvenge munhu anotaura zvaanenge achida. Kana iwo utonoti hazvisi kuda kuchimbobaya left sodzoka kuda kuti yachida kutoti vhiringa isitungefaro mudhiri dzapiweti. Saka anzinofanira kuregista. Then ava vari kuzoona mai manje ava asina bhiwiri rakaitwa iri vanenge vadzisirwa identi dzemuchato dzedu dzekubviswa pfumidzi uye 3 months kubva padheti ramunenge muchinzi maroorano zvechivanhu unobva waenda 3 months dzekuti unoregista kwaregista new customary marriage yacho. Alright. Saka kubva musi wa27 ka 27 May ndo pakapasiswa bhiwiri. May. Saka 27 May kawegore unonzi Hanzi exactly Mapoto Avenue Power under section 551 kudarika akabvisirwa pfuma if you fail to register. Dai mari. Saka muri kuti mi 511 haichina basa. Chinzatonere sisi meli zvakadota mwana tonyatsozoona explain but nyaya iripo chaiyo ka yekuti vanhu vaiteerera vanhu ka zvese zvekuti munhu anenge achingoti ndiri muchatoni hakusina yatova a thing of the past. Muchato yakavherwa nanamai vedu ndo vakatovhera nemuchato nanamai vedu ndo vakatovhera nemuchato yenaiva. Saka what's the point yekushata iko zvino manje kana zvadai? Vakatopika kupi kuti imwe musi inomboita topic like vanhu vechikadzi vazhinji kuti vachipawe vaita zvinhu zvavo zvekuti vanadzidzenzi vacho zvekuita mapinups chichichi and stuff because vanhu vakadzi vakaona vanotodza kuti vakadzi vakaona vamwe vaitongodzirwa kuti munhu anenge achingotemba kuti ndine chipepa ini ndizvozvo ndine muchato wangu ini ndizvozvo hanzi anondisora handanondidii
Muna mukashiyaniswa papagozi murume anogona kuitawo vakadzi vobhobho mukaya mukashiyaniswa imba iyoyo. Asi mazuva ano kanti vakanzizvo asi handiti vakazvitaura vakati kuti vakadzi vakwanisa kuita varume vaviri. Baba. But munongozviziva kuti isusu pachivanhu pedu ka hatidi kunyebera hatidi kana sisinyango vanhu vakaita mujoloka pachivanhu pedu ipopa hapana mukadzi paungazoenda kuti nemumwe murume obva vanoti kuvabereka obva kuti ndochachikomba changu ichi handimaona mukadzi akangoningirikira akangobatwawo nechii munhu anongogona kundongidziswa akaenda kana kuti hazvisingoreva nene vari kuzviita mijolo iri kuitwa vanhu vari kuita maitiro avari kuita vachitawo zvinhau kusaidi but hapana mimba munozofamba muchizviparedha kuti mimi kuna fadha diaries munozofamba muchizviparedha kuti maane chimwe chiuyu pasaidi chisaidi dishi chenyu kana ivo fadha diaries vaitawo kaunongoitawo chako chisaidi dishi pasaidi uvaudza kuti ndani saidi pasaidi ka that fadha diaries vanogona kutochiudza kana kukamba kana kuti motoonekutarizwa pamastatus namwana tete akutonzi munoona mukadzi uchitu akauya saka ini kana ndaitawo changu chisaidi dishi andigoni kuchisawo here pamastatus handiti mutimu wapazisa handiti mutimu wakapaziswa here vatika mutonogona kuti zvinhu zvikani zvino mutima wakungorerutwa kuti iri rakapasiswa nevanhu vanengoriwo maajenda avo because vanhu vaya ndo vakuru vemujombo handii ndo vakuru wavo hazvingozongoite hazvo munhu anogona kuita vanotorinasa kuita vekuti techitoza kuti amainingi vaiva vanozodai mainingi vanozodai vaiva kati zvinenge zvingori zvemahumwa asi vari pamba pavo but murume kana ada kungoudza munhu anotogona kutongomuudza sirasire utongoya zvitongonzi ndo vatongouya ava imimi kana musingadi kana waona kuti zvikukubhuhwa kana zvisingakuite sei fambai kana paseka saka apa vakaita kuti chiva ida vakadaro vakaita kuti vakadzi vashoma varume vashoma vakadzi vakawanda ameno zvinani kwandanongopasisa vana vanambobvirawo zviso kuvanhu handiti zvinhu zvinobhesikawo kuvanhu vobvunzwa vachinzikana kuti imi munoda munga makambobvunzwa chipi yacho mubvunzi uko munongona zvamuya pasisa kakuzvinhu zvavo kuti aziva kuti tiri kuti vakaitira kuti vanhu varume vashoma here plus varume vacho navazhinji vacho navapera kuita ngochani saka zvacho resio yacho nayagara varume vacho apa varume vacho nanese vakungoponza vari kungoponza vachingoita saka hapasisina zvokuti ashawo dio zetika hapasisina zvatongofanana kaka zvenge zvokuti ashauti vari kutonza hapana anenge vari kutonza hapa ini nzvimbo yakakosha kudarika munhu yapaipa patoipa kana padaro paipa network yako mningini yakawandigwa kanhasi friday yakawandigwa nhasi friday saka mutemo wedu mamiriro wangu wakamboita sezvekuti zvaive nepawa kuti munhu kana aine 5.1 akabata chipepa chechaka chine chaive neweit yachaive nacho ka acharerutswe chi pakaipa hakusi kupromota chihure here asi nhaikola hakusi kupromota chihure here kwaitwa negavhmendi hakusi kupromota chihure here because varume vacho tichazova kondrola here zvakanaka kana zvadai kana vapiwa gwahedhi negavhmendi kudai aiwa vanenge vada kutoti vanhu vatopiwa mabheji chero kuti vafambe vakapimirira kuti munhu anyatsoita zvaanoda pakaipa iyoyo titembi iyoyo yainzi chapter 36 yachona iyoyo chapter 37 iyoyo yainzi chapter 37 yachona apa ndo yanga yakunzi 5.11 yainzi chapter 37 iwanyora 36 yainzi chapter 37 ndo yanga yakunzi 5.11 kozoti 238 yaimbovekwa yakudhara inenge ndo yaa 5.15 yacho here I think so
Regai vangofona tinoda kumirira kakuti sisi sisi yavaenda kubasa ndofunga tachida kunzwa nyaya yaErika rai. Ani waenda kubasa nasi Friday. Alright. Basa yedu nyaya. Umbotaurawo ana Shumbrezi achavhunduke ana Shumbrezi achavhunduke Daughters of Zion. Fona utaure Shumbrezi. Zvako manza ndichavhunduke Daughters of Zion. Mopenga ino akuvhunduka. Daughters of Zion ratopera minoti Brian achatsvaga mamwe masikapi manyowani because Daughters of Zion ndashawa zvichashande zvese zvasquare zvaenzana. Hey. Yapakaipa. As long imimi murungosandirwa nemunhu wani makaenzana. Hey. Yai disaster chayo. Fair. Yai disaster. Wadaiti simerega ndimboona kuti ndimbotarisa dress rangu kuti richiripo here pamwe raka. Unotinga goinde dress rako. Unabiona? Ndakuita zvokuita ngeChristmas zvokuti waiti ukagara unotaridza kuti hembe yako ichirimo here. Saka kuti kana ukabuka usiku unongora dress uchiripo here. Umbotarisa kuti dress ririmo here pamwe rinenge rarigwa kuti usaende kwaiti. Vakambokugumidza kuenda. Vakambokugumidza kuenda vangambokurambidza. Musakanga memboita muchiti tirawo kazvezvakambotaura kuseri kugrupu redu rere muchimbotitsvagirawo musakangana. Oraisha. Oraitiripo. Hanzi Erina makeke paHarry Bestport. Pana mnada keke paHarry Bestport kutaura Natasha Chawasi. Wanta makeke batai customer. Wanaita makeke batai customer you guys. Wanaita makeke batai customer. Kaya kusina munhu square zvakaoma. Matotanga so mashao. Matotanga kaya kuna munhu. Idwe. Munhu ndewa Mwari. Munhu ngewa Jehovah. Kana saboda shi na kuti dinawo topfeka ripi kuhaiti. Wawana here saka naizvozvina. Wafamba mushere. Zvabudirira. Wariwana here kupfeka. Croc Z, how are you? Guys. Guys, shega indinde guys, ndikaenda chipedzisa ndichikata amundi pedze ndibude. Ndokubatai kwa Japre kwa Endimuriza ndikandobata kwa Endimuriza.